vakomana vekugokwe aiwa vabva vanyasa kuzvimirira pachavo vega vakati aiwa isati kuti zvanhu nongotaura mashoko pasina zvanoexecuta paground. Pane mapictures nemavideos autendera pasocial media atiri kuona vakomana ava vanyasa kuona kuti upenyu hwasunga vari kuya kutaura mashoko ekuti aiwa izvi hazviso zvatikambovhotera last year, izvi hazviso zvatikawandira independence, hazviso zvatikacelebrata kutanga kwewiki rinori. Sana pina mashoko kudanyo kwamuzara nhasi ndobva wasubscribe like or turn on the bell icon. Tipinda muTechmark TV yanyora vachiti Gokwe residents have demonstrated against Mnangagwa taking over SADC chairmanship, stating that he is not a legitimate Zimbabwe leader. It must respect the SADC report, which highlighted that the elections fell below the accepted standards for true outcomes. Vanoposta video ramuri kuona vari kugokwe vakabata maplacards vachidhimanda kuti aiwa hafaniri kuwana uchairmanship, anofanira kurespecta the SIOM report. Tinoona kuti life yevanhu vanorarama navanhu vari kugokwe mukaona vakuprotesta zvasiyana nevanhu vanogara mumadhorobha. But vanhu vanogara mumadhorobha aiwa vanoziva kuti kunyange zvavo vachiti upenyu hwakasunga but vanokwanisa kuzama kuona kuti aiwa musi iwoyo vawana chekuisa mukanwa. But tiri kuona vanhu vanogara mumaremote areas vakaita sana Gokwe vasina kana maroad networks ati developed zvekudaro, vanenge vachiziva kuti aiwa kunyange munhu ada kupinda mutaundi anotomukira makuseni chaiwo chaiwo, chokudya chisi chekuti chinongomuka chiriko. Panapa vanhu havabva vanyasa kuuya vakazvimirira vakati aiwa ngatidemonstratei, ngatiratidzei kupetishina kwatinokwanisa nepatinogona napo kuti tivaratidze kuti aiwa hatisi kuzvifarira zviri kuitika izvi. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pecrackdown iri kuitika kugokwe ipi. Nangome section medu pamusana no subscribe or like, wacho turn on the bell icon.